Welcome to T-Favors TV. Tadzoka nedzimwe nadzo kupisa dzokutendera pasocial media. Mambo tutiriri votaura Bible verse vaiti mukadzi wavo ihuri akavahurira. Tererai munzi. News dzakutenderera mu community kana muma social media back in those days. Zviri kutenderera news kuti Mary muzukuru waZakaria anga akaengage na Joseph vachida kuroorana. Ane nhumbu asi Joseph auta aisi yake. Jesu azotanga ministry yake yaakaita for 3 years. Vakazomuunzira mukadzi wavakabata achipfeva vakati mutemo wakati chitomutema nematombo afe. Iwewe uri kuti kudii? Vachibvunza Jesu. Now andina hangu kuzowana information kana kuti andisaenda sangana naye yekuti from that day going onwards vakazoramba here vachitema vakadzi vavabata vachipomba nematombo. But it's clear kwandiri newe kuti kubva zuva iroro zvidzokera kumashure vaitoti vakabata mukadzi achipfeva according to ma scriptures vaimutema kusvikira hafa. Now mumba maZakaria muprista mune mwana musikana ari kuzviti mhandara asi nhumbu yaanayo mukomana wake waanozivikanwa achidanana naye ari kuramba kuti aisi yangu. So that's clear now kuti Mary apomba. Now munoziva very well kuti vakapupuma sei nehasha Jesu ataura kuti kuregerera zvivi vakati blasphemy. Anoregerera zvivi ndiani? Chiimagine now, this is the Messiah. Chiimagine ari Zakaria aenda kudare kuyonzi tiudze kuti chichaitika kumba kwako obva ataura kuti haana kupomba ndimwari. Baba